Papa mukasvika papa ndatodzingwa pamba paya ndatorongedzerwa mabhegi panze kuti ndibude nekuda kwaiyeyu makamuona kudai ndisatani musikana ndijozebheo chaiye musikana uyu Usandano sisi uyu kozvainoitwa ngehwai ibere uyu usadaro inyatsonditaurira maybe ndikurota chikutaura chokwadi here ichi zvikutaura zvese izvo icho uri kunyeperwa here vese ivo batanatswa nemuwe vaasi kutaura kandi vari kuvanza zvinhu zvavo zvavari kuita batanatswa mambo wavo vachitaura saka naitoke yange ichitaura tsana wakutotoita mabharanzi kapanapa panomboti kuita munhu mabharanzi apa mishi unodarirei naye imba wainditi anzi bhebhi unonditi wainditi wani bhebhi unondigutsa wani waindinyepera ndasambokunyepera ini ndasambokunyepera asi zvinhu zvavari kutaura ka nasi tombozvinzwisisa asonogama namaidhenzel uyu guyu kusvikira kunze asi mukati munenge mune masvosve but sisi seimesataura zvinhu izvi ndani mazuva mangani kwandiri panapa ndaidzwa kupera simba mukoma pakatete vakatombofona asina kukona kuvaudza ndichingonzwa kupera simba uyu anenge ane mushonga chaiwo chaiwo mandishamisisi I can't even handle this mishi zvekutaurwa izvika zvikutondiconfusewo maybe mhepo dzekwamudzasimuka ndikutozvishiya kuti ko zviri kubva nekupi kurinda zvichichanyatsoitika inini kana ndakatongogara ndaudzwa kare kuti ndine jambwa munyama ndikutoona kuti jambwa munyama irode kupomerwa mhosva dzausina kuitaka ndo zvakutoitika izvozvo nekuti ever since ka ina nhambura ndadii kana kuchiva murume wemune ever since muupenyu hwangu sisika ihombe vhura dhafu mishi uyu mishi murume wacho chitora hako wazvinzwa nekuti ndandikwanisi kubata nemunhu akambobata nemusikana wanzvadzi yangu wanzwa fanika iwewe hure iwewe chitora hako sisika uyu avhura dhafu inyawe ndachitora akuenda mba mwedu but mishi wakazvitrei ona manje umaitana sokuramwa mushi usadaro iwewe wagno imi zvayokwakuri kana muchida kusheyana mishi regei ataura mupe mukana ataure tinzodaro tichi mishi taura maita nadzo ndozvati mumwoyo menyu mune ruvengo rwakanyanya nekuda kwangu imba yenyu haina kumira musha you suffered just because of me pandongokukumbira uregerera ndokudziwa zvakanyatsoitika usasiyenye murume wenyu nekuda kwangu handizivi kuti ishavi ripi rakangondigarawo vatanatswa havana kundida zviri feya feya ndakangochivo life yenyama irarama panapa pandatongozvitora ndikati koini ndikange ndiri pano ndichichengetwa nemurume wenyu ndopandakaenda kuna madzibaba wekumufakoso vaingonzi ndimadzibaba vanoshandisa zvise nechivanhu ndo vakandipa muteuro wekuti ndinge ndichimwaya mukati memba inoi ndichikokesa imi marriage yenyu zvekuti ndomaitikira zvakangoitawo maita nadzo hakusi kuti batanatswa vakandida zviri feya feya vakandipfimba zviri feya feya batanatswa vanomufura vandipfimba musi iwoyo wandapiwa munamateo wandikaudira muno mubedroom yenyu ndopandakatozongoona kubatanatswa vakutongochinja pfungwa dzavo vakutonditeera zvokuti zvese zvandaita vaingozvibvumawo mishi ndekumburo zvangu kachinowanika kuti tiende kuna madzibaba ava kozi ndishanda kutodaka kutopisa sovi ravo nekuti hakuna zvinhu zvakadaro izvozvo varinipera vanhu nai maita nazvo zvingaita zvinhu zvakadaro izvozvo saka waindida zveshuwa here kutaura chokwadi waglo ndaikuda infact ndichiri kukuda waglo but ndo zvandakaita ndangoti ndingotaura chokwadi nekuti ndaona kuti maita natswa kuti vaende hazviiti mudauya kuda kwangu waglo wakuda kundirowa pepa 2 yatibrekere naye mudiwa waglo mishi I'm really sorry uda kunditsemura kechitu here mishi wandirwadzisa futi aiwa but it's up to you but ndangoti ndingokuudza kuti kukuuda zveshuwa ndinotokuuda asi handizoti mweya upe ukandipinda pamwe ndo mweya wandakugara ndingouzwa unzi una mweya watete wakagara wechihure manje kana mweya ukakubata futi it's okay waglo it's okay zvavengwa muri mukoma kutora hure kurisa mumba sisi vazhinji wangori mudzimba wamumahura asi anenge asingabatwa hakutseka izvo zvekudamba mangu
kana mchimuda mtevereko. Buda. Sisi. Buda ufunga ndukuta zvekutambere. Buda Tora hembe dzangu. Sheka naini. Tora hembe dzako. Wafunga tunosvika kupi neuroi hwako. Tora hembe dzako. Tora. Naini. Wafunga tunosvika kupi. Kuimwe butsi yandere ini. Andendo koko unobvunzani. Wafunga tunosvika kupi neuroi hwako. Isawe. Maita nanswa hembe dzangu hadzina kukwana nangononga hembe dzisina naimi. Maita nanswa zvinhu zvangu hazvisina kukwana kani. Ndezvakwe. Buda zvako gedzi. Ndakwana watobuda gedzi. Buda.